Pauya kumoko Mambo Mutasa iri vanhu vatatu tinaida dambudziko remunda. Minda yedu takaipiwa ini wangu ndakaipiwa muna 1967 nichibva kuroorwa. Zvino ndipo ndaakutambudzika nemhuri yendikukwikwidzana nayo iri kuti munda ngewedu. Ini ndakapuwa ndisezahani wangu nambuya wangu, tichiganurana nanyamba uyu, tichiganurana nachimbo, tiri watatu. Nye magana ukota ni? Itakaenda kukota. Magana ukota ni? Shube judgment. Ndiyo imwezile? But yakamba yakunoda nyaya hiyo. Yakauya kukoti. Kuno takasvika kuchizi hatitongi nyaya yakatongwa neMajor Street, vatakambouya. Wow. Saka nyaya zvairikutaura ka ndekuti tine yanga iri judgment yanga yakapiwa naMajor Street ka. That is muswa muswa 14 September 2020. Ndizvo right. Yaitaura nenyaya kuti the following order is hereby entered. The respondent be and hereby interdicted from occupying or otherwise disturbing applicants' farming activities on a piece of land situated in Gwenangulu village, Ward 5 in Mutasa under Chief Mutasa. Younger application for interdict. And this, but then grando in your favor. But you know, I found no kusika cannot anything but she pamdeo. And those Mamakatado. Meaning which about 2020 so 14 September Makawin. As no vessel 13/11/24, which is 13 November 2024. Our wakaita application for recession. You could see judgment yakakapiwa yamswani musa 14 September 2020 wakaenda kunoichallenge anditi kukumbira kuti tese ipesetaje aside kuti nyaya itanga kuti pase ngamba pacho kuvhundunyurwa futi zvakanaka patsva muswano for 13/11/24. Saka wadaro wakabva wawina and kuti judgment iya yamamakapiwa 2020 yakabva yabviswa yobva yamiswa yabviswa pasai
Vakafamba sei papo Mambo ngekuti wakanga akanyora yekutanga ngiye ishe izonyorwa yechipiri yakuti munda hauchisiri wenyu iwo uri wedu ndakarima munda iwo ndiri Mhandara. Muri kazondopedza kuexplaina zvandopedza kutaura chete ka ndiri kuti hawana kutora munda ba munozwa zvavasina kutora munda kekutanga muna 2020 imimi makanzi shandai pamunda iwowo itai zvinhu zvamuda kuenda pamunda uyu Roni uyu haabvumidzwi kuti asvike pamunda ipapo kana kukudisturbai kuita zvamuita pamunda wane wenyu handizvo izvozvi musi wa 13 November gore ripi rinwe uyu Roni uyu ndobva anyora application handiti yekukumbira kuti zvakataurwa apa zviya izvi kuti asasvike kumunda uku nekuti asei zviya zviiswe pai pasaidi nyaya iyi itange kuongororwa futi pachii asikatora munda ndokubva abvumirwa namajor state kuti aiwa zvavataura tazvinzwisisa saka izvi zvazvakataurwa zviya izvi hazvichadini hazvichashandi handiti saka zvatakuchiita izvozvizvi taakuti nyaya yenyu iyi taakutanga kuishandira futi pai patsva kuti tichione chaizvo kuti nyaya iyi muridzi wemunda chaiye ndiani because iyi judgment yakanga iri apa yakanga isiri yekuti makanga matonzi munda ndewenyuba yakangomisa uyu wakanga ungori judgment yekumisa uyu kuti asapinde pamunda iwowo mandizwisisa ndii asi panga pasina kutaura iwewe ndiwe muridzi wechii wemunda kwakangozi iwewe usapinde ipapo siya ari kuaite zvauta sei chimbomira uye ari kuaite zvauta hausikuvumidzwa kusvika ikoko saka uyu ndobva azononyora usamba yekukumbira kuti aiwa ndoda kuti zvakataurwa zvese kuti tisasvikoko zviite sei zviiswe parutivi major ndobva tano its okay zvaiswa pai parutivi saka nyaya yenyu yaakutanga futi kuti tichitangudzika ikoko tichione akamona mapanzwisisa ndizvo saka zvatakuita izvozvizvi zvazvekuti izvozvizvi kukoti hakusisina ba munhu akamiswa asi chaapo kwakuti nyaya yakutangodini kuti iite zvakanaka ichinyasa kuoneka kuti muridzi wemunda ndiani ndiani saka pachatangwa nyaya iyoyo andizvo ndo pamakuta sei pamuchachitaura manje chii zvese zvomamutaura izvo kuti ndandiri musikana munhu ndakapiwa gore rakati mumama waya nemawitness enyu nechii zvese ishe tobva tamudii futi tobva tauya futi wese takuwada nyaya itobva taigadzirisa ava vakomana vangu wodzikawo futi kupi ikoko wonoona nzvimbo yacho yamudini yamutaura nezvayo irimo yangu tobva taigadzira pasi yomaipera tochitaura kuti apa ndepana tafamba ngemunda tafamba Mambo kana ururamba uri kondinya munda kuti urambe chiri kufambiswa isati riswaridzi iwo wakauya 88 inini 67 mugari wemo izvo zvese mari yacho handibhadharwi kungofambiswa up and down ndikuitwa fanikasazika izwai uyu mutemo uyu munofanira kunzwisisa chinhu mukasafamba munda unoenda uyu mutemo uyu mukapiwa musakasvikuzi uyaika musakaenda handiti munopiwa iya inonzi default judgment munotongwa musipo ndekuti munotongwa musipo muhamba tozimadini zvino zotoita expensive now kuzozvifambira futi muri vhesi izvozvo vanhu kutoti izvozvi zvichitangwa tikuti tikakupai date izvozvi handiti isusu takuchiita zvatikuita paground vakomana wadzike nechii zvese munongoya kunogawani tobva tatopaisiwa hatisi kudaidze kuti rambai kuya imi hamusi kuya kunosvika takupai chii tokupai date vanhu vari kudzika kuground wachinoita zvauda kuita woona nekuti zvese ubva kuti anoti aredi ubva uya kunototi uyai kuzvakati
totanosvika tomatanzwa asi chokwadi tetadi teta anacho tomata kupai judgment nyaya yapera musaite chini apa mugomo unodonha masvika right anyway saka isaipa 4 yes asi inspection before 1 inspection before 1 right, and